ukati Sabata hakuna chawatanga kutodzima nemapeya sayo wabvisa ende ndokusaka Sabata uri kunzi Mureza. Exactly. Ende Mwari azvidefine pana Exodus paya paringwa naDr. Mudzengi kuti because in 6 days God created. Exactly. Vari kuadresa nyaya yekuti rest on the 7th day because of these 6 because of these 6 days. Saka uyu ndo wamureza ndandiri kwamutarisa 2-3 weeks ago. Ndiri kupfuura nepamwe ndakabva ndamisa mota. Tikati ndo pane embassy yeMozambique. All right. Mayor said why? Ndikati tarisa flag yeMozambique. Iripo iri yega. Mureza ndo embassy yeMozambique. Mamutare. Saka auchatogoni kutaura zvaunoda wasvika paya waMozambique. Saka Mureza unotokuzori panapa ndepani. Saka Mwari ari kuti the 7th day ndo Mureza wokuti ndini muridzi wezvinhu zvese. Exactly. Saka Mureza harisingori jira baba. Ndaimbovhunga wokudaro. Waita mistake yekufunga kuti Mureza haringori jira. Kana kuti ndewangu ndindautenga. Ndewako hauzi wako. Munopaona. Saka muchaona kuti Mureza senyaya yemuri kutaura kuti panoitwa Mureza zvakaita sekuti kunyange pachirwiwa hondo nzvimbo inenge yatorwa ichinzi itatora chinhu chavanotanga kuisa Mureza nekuti isaini yeauthority and sovereignty control yekuti this territory belongs to us and so on. Kuti ubvise Mureza zvinogona kutora ropa rakawandisa kunzi Mureza ubviswa sekubviswa kwakazoitwa the Union Jack musi wa18 April 1980 wapetwa zvikanzi chindopa iqueen. Kudzikiswa kwemureza wakasimudzwa 1890 ukazobviswa 1980. You know? 90 years Mureza uya uripo. Zvakatora ropa zhinji kunzi Mureza uzonzi wachinjwa. Mureza uchinjwe zvekumhanya. Saka Mwari vari kuti Sabata iri Mureza unoidentify kuti who is the authority over all these things. Saka wakabva wadzika Mureza. Muri kupaona? Ndiri kuona paya panotaurwa kunzi iko vanhu mapictures achitora nyika dzichienda kumwedzi dzisvika kumwedzi. Handiti ndizve kazhinji mapictures iwayo unoona pakadzikwa Mureza. Exactly. Vachitaura kuti iko tisu tatanga kusvika pana uyu Mureza utaura itona. Saka inondokwanisa kuti iko Mwari zvaakaita zvinoshamisa. Zvekusika zvekutanga omva pamberi apo osika zvekuti zvibatane. Handiti muri kuona that sequence yamuri kutaura iyoyoyo. Pakupedzisira odzika Mureza his presence. Exactly. Inoda kubvisa. Ora kuti hakuna zvakadaro. Odzika Mureza of his presence. Ndokona sekuti ko Mwari ari kuti you see all these things. It is azviko kana kuti iko you see all these things. Iwewe manje semunhu nekukuda kwandakakuita chuya tizorore. Timboswera tese. But mukuswera umu unenge uchingoona kuti ndini ndine nyaya dzese. Handiti muri kuona. Ndiri kuona sekuti iko it's very very important. It points up to a relationship inodiwa naMwari nemunhu wake. Ndofunga musi wokutanga chaiwo wanga ungori musi wokushamisika nekumema kwaAdhamu kuti yowe akashamisika kuti zvakaomako mani ko ichichichi achitsanangurirwa izuva guru raMwari nemunhu. Mwari achiona ukuru munhu achiona ukuru hwaMwari. Mwari achizviestablish kuti Mwari kudzwa